Makadiko hama neshamwari, komanda Ana tasangana zvekare tichitaura nezvemudzimba zvehupenyu. Vanhu vari kukwira nekudzika, hama dzangu, vanhu vari kutambura. Mudzimba umu unogona kuva uri single, unogona kuva une mhuri uri mudzimai, unogona kuva une mhuri uri murume, unogona kuva uri single une vana une mhuri uchitambudzika. Unogona kuva une degree asi basa harisi kumbomuka, waifunga kuti ndikadzidzawo pamwe zvingaitewo. Vamwe makafirwa imimi muri nherera, vamwe muchiri vechidiki, asi hazvisi kufamba, zvinhu hazvisi kufamba. Nemazuva ano aya ecovid aya zvobva zvanyanyisa, zvatoita worse. Unogona kuoneka business kako asi hazvisi kuita. Unogona kuva uri murelationship, hazvisi kufamba. Tariro yako yaora, mwoyo wako uri kutambudzika, uri kushushikana. Zuva ranhasi ndoda kukubatsira. Vamwe venyu muri kufunga kuzviuraya imimi, muri kuti vakafa vakazorora. Kunyengerwa nasatani ikoko, kunyengerwa nemuvengi. Vakafa vari muna Jesu ndo vakazorora. Ko vakafa vachizviuraya, vakafa vachizosungirira, vakaramba kutenda shoko, havana kuzorora, kwete. Saka iwe zuva ranhasi richinzi nhasi, une tariro iwe, zvinhu zvako ngazvichinje. John 14 verse 1. Tinoimba rumbo rwuya John 14 verse 1 ndizvozvo. Saka ndoda kuverenga John 14. Bible rangu raenda kusiriko. John 14 verse 1. Let not your heart be troubled. You believe in God, believe also in me. Ndimambo Jesu vari kutaura pana John 14 verse 1. Ndakuverenga pana mapisarema Pisarema 42, Psalm 42 verse 5. Unoshuwireiko mweya wangu? Unoshayiwa rugare neiko mukati mangu? Tarira kuna Mwari, nokuti ndichazomurumbidza hangu nokuda kwokuponesa kwechiso chake. Muna Jehovha ndo mune rubatsiro rwedu, hama dzangu. Hakuna kumwe kwatichawana rubatsiro zvachose, hakuna kutenda kuna Jesu. Kana usari kwatenda kuna mambo Jesu, tine video yatinayo, wopa upenyu hwako kuna mambo Jesu, zvinhu zvako zvinoshanduka. Tariro, Jesu ndo tariro yedu. Jesu ndo rutiziro rwedu. Usazviuraye, usafe neshungu. Tenda kuti shoko ndiro chokwadi. Vamwe venyu mayedza mambozama asi zvaramba. Chamabata ichi hachisi kubudirira, mukabata ichi hachisi kubudirira. Vamwe maenda kunze kwenyika, zviri kungoramba. Makutofunga kuti zviri randidzokere kumusha, zvino pride kuti zvino ndikadzokera. Vanhu vanoti kudini, ndinonotanga papi. Muna mambo Jesu hazvina basa kuti uri kupi. Vanoita kuti zvinhu zvako zviendeke. Chekutanga, regerera, zviregerere newewo. Tine video yekuregerera, moteerera. Nekuti zvigumbu zvinoita kuti upenyu hwako humire, haumbofamba. Asi vanhu vanogona kushaya tariro zvekare nekusaziva. Kusaziva kuti Mwari akavasikirei. Mwari vane chinangwa newewe, vanokuda. John 3:16. Mwari wakada nyika nokudaro wakapa mwanakomana wake mumwe oga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave neupenyu husingaperi. Pauchaverenga John 3:16, isa zita rako, make it personal, isa zita rako. Iti Mwari akada inini Mary nokudaro akandipa mambo Jesu, kuti ini Mary ndikatenda ndirege kufa ndive neupenyu husingaperi. Hatina kusikwa kuti tigare pano pasi tichitambudzika
tichishungurudzika, tichimhanya, taenda uku, taedza ichi, kwete, takapuwa mweya mutsvene. Saka kana wakapa upenyu hwako kuna Mambo Jesu, hazvinetsi. Taura namweya mutsvene. Ita mweya mutsvene, ndibatsirei. Ndimi mudzidzisi, ndidzidzisei. Business iri, ndimi munoziva kune macustomers. Ndiratidzei kune macustomers. Ndidzidzisei maitirwo azvo, ndimi teacher. Ndimi mubatsiri, ndimi helper, ndibatsirei. Vanokubatsira. Zvakutoda kuzvininipisa hama dzangu. Kazhinji tinoverenga mumabooks kuti business rakati rinoitwa sei, zvakadai zvinoitwa so, tichiverenga mabooks. Handisi kuti mabooks akaipa, akanaka, asi haungaise kutenda kwako kwose mubhuku. Mweya mutsvene vanoziva zvese, hapana subject yavasingazivi, zvose vanozviziva zvakanakirawo isusu. Ende vanokudzidzisa business racho iroro kuti ita so. Vamwe muri kuedza kuteedzera vamwe vanhu, kukopa. Upenyu hwako iwewo huri special, hunoshamisa, hwakasiyana nehumwe munhu wese. Saka ukada kukopa shamwari yako, hazvifambi. Ukada kukopa neighbor yako, hazvifambi. Taura namweya mutsvene. Mweya mutsvene, ndiregerereiwo. Ndanga ndisingakuudzei pazvinhu zvangu. Ndakuda kuti muchipindira ndidzidzisei. Ndoda kudzidza, ndibatsirei. Vachakuudza kuti izvi handi zvako izvi, hauna kudanirwa kuita zvauri kuita izvi, wakadanirwa kuita zvakati. Kana tichiti kudana, hatingoreva kuparidza chete, kwete. Kune vanhu vakadanwa kuti vave mabusiness men, mabusiness women. Kune vakadanwa kuti vashande maofisi. Kune vakadanwa kuti vaparidze vari papulpit. Asi kune vakadanwa kuti vaparidze vari mastreets. Kune vakadanwa kuti vave varimi, vachiita zvipfuyo vamwe. Takadanwa zvakasiyana siyana, asi kudanwa kwose naJehovha kwakaropafadzwa. Saka unoziva kuti wakadanwa kuti uite chii here? Vazhinji havazivi. Vanongoti ndakazongoticha nekuti ndokwandakangonzi nzvimbo iripo, asi ndada kuita nesi. Pawaiaplya wakaita kuti Jehovha vapindire here muzvinhu zvako? Kana kuti makanga makutoita zvechioko muhomwe zvekuzivana? Hama dzangu, zvinhu zvedu ngazvive zvakachena. Ngazvive zvakachena. Unoda kuti Mwari vapindire muzvinhu zvisina kuchena here? Mabhadhara uku mapaimwe Mwari, ende hapana chabuda. Mopesera maakuseke Teachers College, netichinyi yacho hamumboifarira zvachose. Hachimbori chipo chenyu kana makatovenga vana, hamutomboda kana zvekutombogara pane vana. Asi murimo muclassroom imomo, nemamudzu iwayo, muchingorova ivo vana ivavo, kana kuvadzidzisa hamusi kukwanisa kuvadzidzisa. Hazvifaniri kuva zvakadaro. Unofanira kuita zvawakadanidzirwa naJehovha. Chii chawakasikirwa iwewe kuti uite pano pasi? Chiripo. Munhu wese, hakuna kana one asina kudanwa. Saka zvaunoita ndezvizvi. Unokumbira ruregerero kuti Mwari Baba, muzita raMambo Jesu, ndiregererei Baba. Kungoita zvangu zveupenyu hwangu, chizvitungamira ndega, ndisingakuvhunzei. Ndiregerereiwo. Mweya mutsvene, ndiratidzei zvakarongwa naBaba pamusoro peupenyu hwangu. Unenge wavhara maziso ako. Woti zii woteerera. Unogona kuvabvunza mibvunzo yakasiyana siyana, zvavanenge vachikuudza, uchiti ndatenda Mweya Mutsvene, woita saizvozvo. Chido chaBaba vedu kuti munhu wese ave anokunda nekubudirira muzvinhu zvose. Havana hurongwa hwenhamo,
havana urongwa hwenzara, havana urongwa hwekushupika. Mambo Jesu vakatakura hurombo hwose, kushupika kwose, pavakaenda pamuchinjikwa, kuti iwe nene tive neupenyu, upenyu hwakazara, hwakapfachukira, husina zvirwere, husina nhamo. Hongu zvinhu zvinouya muupenyu zvichibata vanhu, asi tichishandisa zita ramambo Jesu tinokunda. Hongu munhu wese unotanga paunotangira ipapo unogona kuva uchiroja, asi havasi kuda kuti urambe uchiroja. Handizvo zvinodiwa nababa wako. Handiti tinonamata tichiti panyika sezvakunoitwa kudenga. Ndimi munotaura kuti kudenga kune mamanshonzika. Pano apa uda kuti ugarewo pamba pako wega usingaroji. Hatizvidze matangiro atinoita. Tese tinotanga nezvidiki nezvidiki tichikura. Kana mambo Jesu vakasvika pano pasi vari kamwana kacheche, vachizokura vachienda pamuchinjikwa. Chinhu chese chinotanga kuvakwa chiri chidiki, chinotanga chiri modzi, kana zviri zvirimwa, tichizvipa nguva zvichikura, tozotanga kukohwa. Saka zuva ranhasi tenda kuna mambo Jesu, tenda shoko. John 14 verse 1, hanzi mwoyo wako ngaurege kumanikidzika. Saka ndinonamata muzita ramambo Jesu, usunungurwe pose pawakasungwa nemuvengi. Nezita ramambo Jesu sunungurwa. Ndinokunamatira ndichiti mwoyo wako ngausimbiswe, usatambudzike zuva ranhasi. Ndinoti nezita ramambo Jesu mufaro ngaupinde mukati momwoyo wako. Ndoti nezuva ranhasi tariro ngaizare mwoyo wako. Zuva ranhasi ngarive zuva rakasiyana nemamazuva ose. Uone ruoko rwaJehovha ruchibata muupenyu hwako, muzita ramambo Jesu. Motikontakta muchitiudza kuti Jehovha vari kuita zvipi mukati meupenyu hwenyu. Phone number dzedu dziripo apo mubhokisiro, mungoklika ipapo munoona manambers edu aripo. Jehovha vanokuda iwe, usaore mwoyo. Don't give up. Muzita ramambo Jesu ndikomanda Ana ndichiti shalom, tichasangana zvekare.